vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. So mukoma, there was a period in my life pandingangoti upenyu hwangu wainge wakaoma. Ndainge ndisina kana mari, ndisina kana anything. Ndainge ndabvawo mukudzingwa basa mushure mekunge umwe mukadzi uyu wandainge ndichishanda naye andinzwirawo godo ndobva angotanga kungoita makuhwa. Saka taipotawo tichibirawo murungu, but taingobawo zvinhu zviri normal like chingwa nei since tainge tichishanda tose tiri mamaid. Saka akabva azonditengesa kumurungu, then murungu akabva azoisa a secret camera in the kitchen. Ndokubva ndazoba chingwa one day, ndikabva ndatobatwa paya, ndokubva ndadzingwa basa. Saka kubva zvatainge takauya kuno kuSouth Africa nemurume wangu tainge tichizamawo kuti tinge tichibatsirana, but pandakazodzingwa manje, then murume wangu ndopa akabva azotanga kudanana nomwe mukadzi. To make even matters worse, ainge ava kudanana nemwana wa boss wake. So you can just imagine kuti mwana uyu wa boss wake, she was the one ainge aine mari mu relationship, uye zvekare ndiye ainge ocontrola murume wangu. Iye kana ari se murume wangu, sometimes aitoti paya kana adzoka achibva kubasa aitoramba kana kutodya chikafu obva atondudza kutoti ari kuda kubuda out, obva atouya obva atotorwa nemukadzi uya ainge ava kudanana naye. Dzimwe nguva mukoma aikwanisa kutotaura negirlfriend yake apa ndakatorara pasaiti naye, and by talking I don't mean kuti vanenge vachizviita in secret. Aiwa, vaitofonerana sometimes votoita kana 2 hours vari pafoni vachingotaura. Ini ndaiti kana ndikacomplaina obva anditi tikutaura zvebasa, but ndichitonzwa kutoti nyaya dzavanenge vachitaura apa mukadzi wacho was very demanding. Mukadzi wacho even demand kuti they speak on the phone for hours and hours, until ndazokonfronta murume wangu ndikabva ndati naiwe saka ruda kuti ndinge ndichiita sei? Unoreva kuti you do not know kuti I am feeling the pain pose pari kutaura nemunhu uyu, even though uchiti mune muchitaura nyaya dzekubasa. Ndakabva ndarwadziwa munhu because akabva anditi saka iwe ufungidzira kuti ndine choice here because uyu mwana wa boss vangu, saka ndikufanira kuti ndinge ndichiita zvose izvo zvari kuda kuti ndinge ndichiita, otherwise I'll get fired. Mukoma, the day that my heart was broken, it was one day pandainge nditori busy ndichito tarira zvangu mufoni. So ndakati ndichitarira mufoni meme ndo pandakabva ndatoona kutoti mainge mutori nemamwe mavideos avainge vakatorana vachiita bonde. Saka uyu ainge ava kumurangaridza kuti musi uya the way yawakandiita hakuna munhu akambondiita like that in my life. So at that time ndikangoti I was being treated as if I was the second wife, and uyu ndiye ainge ava kudiwa, murume ainge ava kundivenga because ndainge ndisina kana mari. Dzimwe nguva mukomanashi iyo girlfriend aitonditumidzira mari. You can just imagine the pain kuti munhu anotokusendera screenshot of atoti Gules oi munge muchienda kunotora mari iyi pa ATM apa kuti ndinge ndichiramba mari iyoyo handaikwanisa kuti ndinge ndichiramba kutora mari iyoyo because dzimwe nguva mumba munenge musitomborina kana chekudya. I was really heartbroken. So murume wangu pane paakazombobuda ndokubva azotanga kugara somewhere else, akangobuda normal. Then after 2 days munhu asingadzoke kumba, asingabatiki pafoni, ndobva akazondifonera nemamwe manumbers akandiudza kuti ainge ava kusandida because ainge ava kutogara negirlfriend yake. Ndakabva ndarwadziwa mukoma, saka I wanted my husband to return back. So ndakabva ndazoenda manje kune umwe muprofita wenguo tsvuku. So ndakati ndasvika kumuprofita uya wenguo tsvuku, muprofita uya akabva ati ini ndaifanira kuti ndinge ndichitenga mamwe mafuta aya akaita red anowanikwa mumachinese shop. So ndikabva ndaizoenda kune imwe shop ndikabva ndazomawana mafuta aya ainge akanzi Lucky Oil. Ndikabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizouya nawo, but muprofita uya akanditi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga zvekare nemafuta ekuzozora. Ndikabva ndatenga body lotion, ndokubva ndazoenda kwavari madzibaba vaya ndokubva ndikabva ndamixirwa Lucky Oil iya nebody lotion. Ndikabva ndanzi
pose apo pandinenge ndichazoshandisa oil iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizonamata ndichinamatira kuti murume wangu ange achidzoka kumba, uye zvekare ange achizosiyana negirlfriend yake. Zveshuwa mukoma, ndakangoshandisa mafuta aya ndikangoti for less than 3 days ndokubva atondifonera akabva atondiudza kuti he was apologizing for everything that had happened. Ndikabva ndamuti it is fine. Akabva ati zvinoita here kuti ndinge ndichidzoka kumba. Ndikabva ndati dzokai kumba, obvious ka ndozvandainge ndichida. Munhu ndokubva adzoka kumba, ende zveshuwa ndikatoona kutoti vainge vakazongotanga kungonetsana, uye achimunza kuti unongondida because unongondidira mari yababa vangu. Vanhu vakabva vatanga kutukana, ndokubva vatoblokana. So murume akati adzoka, ndikangoti we stayed for about a month. It was normal like that. Then muprofita uya paakazongobva mulocation imomo achinzi ainge aenda kuBotswana, kana mafoni numbers ake ndainge ndatomadelita because ainge akatombondipfimba. Ndikabva ndati hazviite, but when my husband had gone ndainge ndava kutozvidza kuti madzibaba ava vasina mukadzi vakati vanondida zviri nani kuti ndinge ndichingoroorwa navo. But murume paakazodzoka ndikabva ndaona kuti zvainge zvava kusaita kuti nditi uku madzibaba uku murume. I am not like that. So mukoma, then madzibaba ava vakazoti vaenda kuBotswana, manumbers avo ndainge ndisisina, but I was still friends with him kuFacebook. Ndo pandakabva ndachizotanga manje kuvarota. The first day pandakavarota mukoma, vakati kwandiri handauya kuti tinge tichizoita bonde. Ndikatofara, I don't know why kuti ndakafara, but ndakati vachingonopedza kuita bonde neni ndokubva ndatanga kuchema. Ndikabva ndati ko vanhu vose ava vari kumashure kwenyu vakaita queue vari kumashure kwenyu, vakabva vanditi ndo vamwe vangu avo vandinofamba navo, saka chingoita navo bonde. Ndikati vanhu vose ava vanosvika kuma100 mukomana each and every night ndairota ndichiita bonde nevarume 5. Saka varume 5 vaya vaitoti kana vaita bonde neni vobva vatobuda muline. Mangwana futi ndorota kusvika ndava kunzwa chibereko changu chava kurwadza. Ndakaita nguva ndisingaende kana kumaperiods. Kudzamara ndava kungoramba ndichingovarota muprofita vaya vachingoya kwandiri. Ndakazoti ndaona kuti this was just too much and it was not even normal at all. Ndakabva ndazoenda kuFacebook kwavo ndobva ndatanga kutaura navo. Saka takatombotanga tichataudzana mune zvakanaka ndisati ndavaudza dambudziko ravo, but ndakangoti ndavaudza dambudziko rangu rekuti ndainge ndava kuvarota non-stop, uye chibereko changu chainge chava kundirwadza and no maperiods no what. Saka vakabva vangovhura message yangu ndokubva vatongoregedza kundipindura. Saka ndakangovaudza kuti please ndiri kukumbirawo kuti munge muchindibatsira so that I can stop having these dreams. I want to sleep with my husband because dzimwe nguva murume ainge ava kutoti kana akada kuuya kuzoita bonde neni then sikarudzi yake yaibva yapera power. Saka dzimwe nguva ndaitomurota murume wangu aitouya kwandiri ndobva ndatotanga kutoita bonde naye, but aizoti kana ava kuda kunopedza aibva atanga kuzvibvisa skin yekumeso kwake, zvekuti aizoti kana azvikwatanura skin yekumeso kwake ndaibva ndaona kuti aibva azoita sekunge atova madzibaba vaya vobva vatoita bonde. Mukomanashe zvinhu izvi even though zvakatanga zvichaitika zvakatanga zvichaitika kuhope kwangu, but ndaizoti kana ndamuka paya ndaibva ndatoona kutoti zvidya zvangu zvose izvi zvinenge zvakatozara nemaspams uye zvekare nepadumbu rangu. So ndakabva ndazocreata maghost account. Handizivi kuti ndakacreata maghost account mangani. So vaingoti kana ndikangosenda friend request ndikataura kuti hai tobva tataura, kana ndikazoti ndini nhingi uya wamakasiyira mafuta eLucky South Africa ndiri kutambudzika, ndikumbirawo kuti munge muchindibatsira. Then ndaibva ndatoona kutoti munhu uyu anenge atondibloka. Ndakacreata 5 maghost account ndichingoti please ndibatsireiwo, help me, ndimi makandipa oil iyi, but oil iyi yava kundipa matambudziko. After I had created maghost account akawanda, that was when I think kuti vakabva vazodeleta Facebook yavo, and I am suspecting kuti ivo paFacebook apa inini kusakwanisa kuvawana inhau yekuti vava kutoshandisa another profile, because
ndambovatsvaka ndichavatsvaka zvekare. Saka ndakaudzwa kuti saka ndakamboudzwawo neumwe kuti vakati vachisvika kuBotswana vakabva vamuudza kuti vainge vatanga chechi yavo just outside of Gaborone. So I am scared because right now kubva zvandakatanga kuenda kuchurch like Pentecostal church, I am trying to get my deliverance, but mukomanashi last year muna May ndo pandakazongoboyekana ndikaregedza kuenda kuchurch ndichiti ndingaita gore rose ndichingowana madeliverance, but this year that was when my spiritual attacks paakatanga futi zvekare. Saka ndakazotanga kuenda kuchurch mainge muri muna April, but each and every Sunday ndinoti ndikanamatirwa ndinotonzwa kutoti panenge paine chinhu chinobuda mandiri, but ndinozoti kana ndaenda kunorara paya ndinobva ndavarota zvekare Prophet Vaivai, ende pandinovarota vanenge vachitoganga vachitonditi iwewe ndiri kukushandisa because pose pandiri kurara newe, pose pandinosiya mbeu yangu mandiri, mbeu yako yandiri kusiya mauri ndo inoita kuti ndinge ndichidana macustomers kuchechi kwangu. Saka right now ndikutongokumbirawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo vange vachindinamatira, uye zvekare ndikuda kuti vanhu vange vachiva very careful nekuti kunzewo kundinoona sekunge vanhu vashata. Madzibaba ava vakatondigadzira mukoma and handizivi kuti ndichafa here kana kuti everything will return back to normal. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa. Hanzi madzibaba ava vanotouya kwandiri, pose pavanouya kwandiri vanobva vatoti ndiri kukushandisa iwewe kuti ndige ndichiwana macustomers kunoku kwandiri kuBotswana. Strange things do happen in this world. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Ndiri malaicha, saka ndaita basa rekuti ndikabatiswa zvinhu kana kutumirwa zvinhu zvimwe zvacho ndo zvandaibva ndazotengesa. Saka ndakazopa magroceries eumwe musikana, handina kutoziva kutoti musikana uyu ainge atoriwo nemwoyo wakashata. Saka mukomanashi ndakabva ndazotanga kubuda growth. Ndakabuda growth paruoko rwangu rwekwa-right. Mukoma ndokubva ndatoenda kuchipatara. Saka pandakaenda kuchipatara ndakabva ndatoudzwa kutoti it was already too late. Ruoko rwangu mukoma rukabva rwatoamputatewa zvekutoti kana kutodriver handichatombokwanisa. Nanhasi uno ndigere zvangu pamusha pangu, and I thank God kuti at least ndakakwanisawo kushandisa mari iyoyo yehumalaicha panguvawo yandainge ndichiri kukwanisa kushanda, ndikazvivakisirawo musha wangu uye zvekare ndikazvitangirawo zvimashopu zvangu, nekuti dai ndainge ndichinzi pose pandaiwana mari ndaibva ndadya mari iyoyo zvimwe kuda ndikadai ndichitambudzika. Zvandaiwanzokuita ndezvekuti sezvo vanhu vazhinji vainge vachinditrasta, ndaiva nemagroups angu, saka vamwewo vainge vari kure neni vaingonditumidzira mari. Vaiti kana vanditumidzira mari dzavo vazhinji vacho ndo vandaivhara, uye zvekare magroup ose ndainge ndakamavhara ndichiitira kuti vanhu vasazokommunicata mugroup, ndichiziva kuti hakuna kana munhu anoti kana ndamubira obva aenda kuna everyone. Hakuna munhu angamboenda to 200 people vanenge vari mugroup achingoudza everyone kuti ndakabirwa nemunhu uyu, ndakabirwa nemunhu uyu. So mukomanashi ndakazviita zvinhu izvi ndikangoti for 1 year, but ndisati ndatanga kuita izvi zvekubira vanhu mukoma ndainge nditori munhu ainge ari right. Vanhu vazhinji vaitoziva kuti ndaisvitsa zvinhu zvavo, but business iri rehumalaicha parinonetsera ndepekuti iwe unokwanisa kutova uri honest, but munzira umu unokwanisa kutorerwa zvinhu nezimura. Saka kana watorerwa zvinhu nezimura, apa profit yako inenge iri shoma. Ndo zvinobva zvazokonzeresa izvozvo kuti unge uchizotanga kuvhara vanhu. Saka ndakazoti mukoma ndaimpoundirwa motikari yangu. Apa motikari iyi kuti ndige ndichinoiburitsa painge pachitodiwa mari yakawanda. Saka ndakatomboita mission yekuti vose vainge vachinditumidzira mari ndainge ndichivanyudza vanhu vaya. Ndainge ndichizviudza kuti kana motikari yangu ikaita bhoo, wose uyo wandiri kuvhara ndiye wandinobva ndazotanga ndobva ndazomusota out. But unfortunately ndakazoti ndaenda kunotora motikari yangu, but motikari yainge
yainge yava kungogara iine maproblems. Ndokubva ndatongozviudza kuti panapa ndava kutombobira vanhu, sezvo ndainge ndichizivikanwa nevanhu vakawanda. Ndakaita gore rose mukoma, ndikangoti after kana kuti 2 days ndaiwana new customer, munhu obva atonditumidzira mari. Uye zvekare ndaiva nekabhizinesi kekuti wainditumidzira mari then iwo hama yako yobva yazonopiwa mari kuzimu. Saka vamwe ndo vandakavhara, saka ndakatovhara vanhu mari yakawanda mukoma, until ndichizonovhara musikana uya ndikabva ndazotengesa zvinhu zvaainge andipa kuti ndinge ndichisvitsa kuna amai vake. Ndokubva ndazotanga kubuda chigrowth. Saka chigrowth ichi pachakatanga kubuda, it was just kamwe kapundu kakangobuda paruoko rwangu. Saka kukwenya kwandainge ndichiita, kapundu kaya kakaramba kachingokura kudzamara ratova zigrowth rainge ratoremberera. Ndokubva ndatoona kuti this was a medical emergency. Ndokubva ndatoenda kuchipatara ndikabva ndatonzi operation because it was already too late. So mukoma pandakazoenda kuoperation ndikabva ndazonzi everything had gone wrong, so I had to be amputated. Saka I learned a lesson kuti chinhu chemunhu hachibatwi. Kana vachiriko vari kuitawo zveumalaisha, ini ndinongoti vakomana svitsai zvinhu. I know kuti industry yacho mazuva ano haisisina mari, but svitsai zvinhu. Uye zvekare kana uchida kuzofa wava rombe, ini ndinoti joinai industry iyi yeumalaisha, because unopedzisira wava mbavha, not nekuti unenge uchida kuvhara vanhu, but it is the nature of the business. Dzimwe nguva munhu anokubatisa zvinhu zvinenge zvisina receipts, wava pabhodha zvinhu zviya zvobva zvatorwa. Iye kuti ange achinzwisisa haakwanise kuzokunzwisisa, anenge ava kuda refund. Apa kuti unge uchimurefunda, still unenge uchifanira kuti unge uchidira fuel, kufamba zvekare uchidhiza mapurisa kumaroadblock uku, zvose izvozvo zvinokutorera mari yakawanda. Saka the easiest way ndeyekuti unge uchizongovhara zvako vanhu, but mukuvhara vanhu umu ndo paunobva wachizoroyewa futi. Hey vedari, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatogurwa ruoko rwangu rwekuright, but I thank God kuti ndine shop yangu uye ndakavaka imba yangu, ndine zvipfuwo zvangu, saka hanzi I am okay. But hanzi zvose izvozvo zvakabva pakuti ndainge ndaimpoundirwa motikari yangu, ndokubva ndazotanga kuvhara vanhu. Kana wakambovharwawo kana kuri kunzi wakambovharwawo namalaicha, you can come to my inbox and tell me your own side of the story.